Right, tamdare. Amoni chapara. Mambo. Parison mushanya. Mambo. Sangwe. Nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma makawirirana pakuroorana nanetsai chapara. Yanemboudza kuti panimaredare ndinodzokorora. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yamakawirirana pakuroorana nanetsai chapara. Ari mwere netsai. Alright. Kana mukauya pakati apa parana maproblem. Alright, tezvara. Munoti simudzei ziva chapara? Ndikuziva. Chokwadi inini ndakuda pfuma yangu. Ngekuti ukwasha apa mwana wangu chinyi ikupuru haachamudi wakaumba yese pamwe chete naso naachadi chinyi mukati. Saka ndochifunga kuti no regai kuna mambo ndiende kuna mambo. Ndonzo kuti mukwasha anondipa pfuma yangu. Ndikuda pfuma yangu kune mukwasha. Anonzi ari mwana wenyu ndiwani? Netsai chapara. Netsai. Usiri kutukana aye. Wakaita wanaungani wese? Ndakaita wana wairi. Okay. Unogara uko? Kuvhengera kuma-UVA. Iyo, anzi mazuva anaya kana marambana unoenda kwe mundoita property sharing. Chokwadi. Mundogowana zvinhu. Mazuva anaya zvakosli. And half. Unoziva here? Zvinoparadza endawa muchirambana. Marambana endawa. Nhau yakaitika ndeyekuti ini anawaramba mukadzi asi mukadzi akakumbira pupu. Nhau yakaitika ndeyekuti ini anakuramba mukadzi asi mukadzi akakumbira pupu. Mushure mekunge ndaita ma-DNA test emwana wandanga ndisingagutsikane naye kubva kare. Saka ndakati unosvikepi wakamunyarara nazvo munhu. Zano akaoneka ari mwana wani? Mari? Mwana wacho akabuda ari wani? Akabuda ari 7%. Sinzi nina wairi wechingani wekutanga kana kuti wechipiri? Asi wechipiri ndewani? Wechipiri ndewani. Saka kakatanga ranga ripo iwo anga ari kuti ngatite wana wese ma-DNA test. But aiwa inini wechi2 andisikuwana naye nekuti tanga takugara tese kuchana. Uyo wekutanga ndonhongo yakati ini ndisiri kuno. Ndondeu yangu apo naapo. Ndo kusakugutsikana kwananga ndinako. Nhasi nyaya dzanhasi dziri kusiririsa. Okay, alright. Saka apo mutemo uriko mazuva anaya marambana hauchafoserwi kubhadhara kubvisa roora nekuti mune madi marambana. Ndo mutemo yakabuda ichitongwa manje anaya kuhigh court. I think makaiona media nditi ichitaura nawo yekurambana kuti kana vanhu marambana pane pasina need yekuti vanhu mudi mukontinye nekubhadhara achiroora. Asi zvatinoita manje zvapaine mwana unobvisa mabhalansi anga ambobvisa, pane zvaanga ambobvisa here kana ndanga asina kubvisa? Mabhalansi ari pana ari mubhuku. Arimo kana tokutambisa. Nekuti mwana wenyu akaita unfaithful. Mukuona itruma yaainayo yakaitwa nemwana wenyu. Very unfaithful. Akachengeta mwana asiri wake for years. Wakazozviona after how long? In fact, chakazoita kuti chishende kurenjesi ndechekuti chakatika ndechekuti pese pendaiuya ndinouya nezvinhu zvewanda.
Saka mai mudzimai wangu akanditi wai uchiita kunge unopesanisa vana vanonzira uyu nezveuyu wai zviri kusiyana. Zvimwe unotenga kushopu inodhura, zvimwe unotenga like kuchina, but zvakanga zvisiri izvi. Saka andopakabva patriga mwoyo wangu mai waona zviri pai mwoyo mangu, so why can't I prove it? Ndongoitawo madina test. After how long? Wachengeta mwana kwenguva yakadini? 2012, I'm sure. 2012. Anga nechi how many years? 12 years. I'm 7 years. 12 years. 2012, 2024. Saka ini ndakawidzawo hama dzangu kuti ndoda muzogara ndiri nawo. Akabuda ari wako unoita sei? Akabuda ari wangu hapana zvakaipa. Kuri kuzidzinza ngariende kudzinga kwako. Kana ari wangu that's fine. Wangu wangu wachena. Yakuti ndirambe ndakanyara anenge baba ndakangoti zvinguri pai which is not it. Saka mira semunhu murume. Nanyamura pachino. Unozviitirei izvozvo? Unozviitirei truma dzamunopa varume? Ndingiziva kuti haasi mwana wako. Pamusoro mama. Ini handizvizivi kuti mwana havasi wavo. Chero nemarizivo tsavo ndiri kutomaramba. Vakauya baba ava tagara tatitori nenyaya dzainetsa mumba kubva 2019. Urupo kana here madna test? Ndiri kuaramba. Endaka kwako kune wako moenda kune mese muripo twene independent makaenda kwani? Vakanoitana Dr. Matsvaim Town. Indakati endei kwati Nasha Mugabe tiite zviri pajekerere zvinozvionekwa nemunhu wese. Saka baba vakaenda vakatendesa kwa Dr. Matsvaim. Kana iriko iwe pane zvekuramba uchirebesa nyaya isingarebeki. Unoziva kuti kuramba uchiita nharo pane zviro zviri pachena. Unofunga kuti mukaenda kwaMugabe zvinondochinja. Usaite nharo dzisina nebasa rese. Because arota kuti wanenge murume anenge achiona kuti zviro izvi hazvina kumira mushe. Wanenge waine mainstinct anotaura kuti zveshu apa ndepangu apa. Ende mainstinct anotaura kuti no apa hapasiri pangu apa. Fungidziro idzodzo dzozopedzisira dzadi kwaMugabe mimi wamunotaura ingandochinja here nyaya? Handisi kuramba mama. Handitika saka ndingaipere ipapo nekuti ndinotenda nekuti zvagara ukama hwebaba nemwana hwatovhiringika. Saka ndanditongokumbira kuti nyaya yacho iende zvayo mberi, mwana ndewangu. Noti kuti moramba muchiti hanzi aiwa kuti ngatisanyeperanei muupenyu. Ngatibudirane pakapotseka pakadini? Pakapotseka. Kana wedai uriwe wanga uyu ari mukadzi, uriwe murume, uchichengeta mwana wako asiri wako for 12 years, unonzwa wakati pakaita sei? Zvinorwadza. So let's be human and accept kuti no, at least awana chenjedzo, awana pariyo, at least achiri mupenyu pane kuti anondofa ane ropa risiri rake. Kana kuti muti sorry. Right. Shaka tandiri panhau yepfuma kuti zvakunetsa nekuti High Court yakaita rule kuti no he can go and appeal kuti no takaramba and so forth. Pasina rora raakanga achifanira kubvisa rakabrekwa ne-infidelity yakaitika. Saka ndandobvunza kuti pane zvaakambobvisa here mukwasha wenyu kuna baba? Pane zvaakabvisa. Akabvisa chii? Zviri mubhuku. Kuverenga tone netsai. Akabvisa chii? Nekuti hatidi kuramba tichirwadzisa pane chironda. Wakabvisa mere. Akabvisa chii? Mere $10. Mavhura muromo $20. Ndiro $10. Kupinda mumusha $30. Asi vakabvisa 20 pakasara 10. Matekenya ndebvu wakabvisa $20.
tsvakirei kuno $50. Makandinzwa natoda zvatinokunyanyoda rutsambo nemombe danga yatendei parutsambo kuti akabvisa chii rutsambo pakanzi 300 yakamakiwa. Mombe akabvisa kudanga akabvisa chii Mombe pakamakwa mombe yamai yakabviswa. Saka masungiro akasungira kudanga ndokwakanzi mombe dzedanga 6 idzo haachandobvisi zvaakabvisa mukwasha zvakadii zvakakwana pasisina chaachandobvisa nekuti akatobvisa zvakakwana nekuti hatingandomurwadzisi paakarwadzirwa akachengeta mwana 12 years asiri mwana wake tomutaurira zvakare kuti enda undobvisa zvimwe zvinhu. Iyo mai akabvisa ndo yanga iri important. Dai anga asina kubvisa aibvisa iyo mai yedanga akabvisa mbudzi akasungira Yedanga haina kubviswa. Yedanga haina kubviswa. Yedanga hana iva kuverengeri ndawerenga mombe yababa haina kubviswa. Haina kubviswa. Nemombe dzakanzi dzedanga 6 idzo haachandorori haachandorori. Iyo mai yaakabvisa yakatokwana mombe yamai yaakabvisa kuitira vana wake. Baba hapachisina chaachandodii chaachandobvisa nekuti tinenge tiri kuremedza munhu akachengeta mwana asiri wake for 12 years infidelity yakaitwa nemwana wenyu and we cannot pay for infidelity. Saka dare rinodismiss. Ndichiri papamambo nene kuti ndikuitaura kwakakonzera here kana kuti kwete. Mugariro wandokuita pamba handina kusungunuka. Chiendai mundoshare kuti musatemana nematemo. Chiendai mundoshare chii handiti wakamupa gubhu. Chiendai handiti mune muchato. Kwete. Hamuna muchato wewe. Kwa Manass. Hatina chatinazvo. Because apa pane estate munotoenda kwaMaster of High Court kuti I think inogoiwa through Manass ndawa pane estate yakakura. Pane estate yakakura, pane dzimba, pane chinyi zvasiyana nevanhu vane mbishana. Maintenance mai vanoenda vandomaintaina mwana wako. Imba moona kuti moita sei nekuti munopedzisira mauraya handiti. Saka chindoitai izvozvo moenda mondorejesa kuti murikugoiwa paManass. Pane estate yakakura inoemedza kuti tingaishare sei, asi dai yanga iri kucommunal. Imi muri mutown. Saka muri mutown Manass can best help you. Iri kucommunal, dzimba dziri kucommunal, it's easier for us. Okay, that's it.